vakatitira kuno kusisima youth issues tikufara nezvakaita izvo zvatotaza kwatotaka kutaza kuti tida kutopinda mabasa pachi pamaini papo ende tisi vana vacho vemhunduri vacho muno munde takatovhuta tichivhutira vamunanga kuti ndiwo chibaba chedu inini toda kutenda nekuhwina kwakaitira president wedu vamunangagwa vamunangagwa tinonyanyisa kufara semayuthi nekuda kuti vanosapota zvirongwa zvedu zvemayuthi plus maprojekti akukasirwa maprojekti akawanda mumayuthi tisarambe takangogara tichingonzi vari mumashops vangogara asi takuda kuitawo zvinobatika isusu tinongotambira zvakabuda musarudzo pakugadzwa kaitwa Emmerson Mnangagwa isusu sechidiki tinenge tichida kuti vavhure maindastries mabasa awanikwe muzimbabwe isusu tinongotambira zvakabuda musarudzo nekugadzwa kwakaitwa Emmerson Mnangagwa